madzibaba masvika. Madzibaba ndasvika. Kunzwa muri kudya wani nai madzibaba. Hamuna kunzi musadye bako mazuva matatu. Ndakanzi ndisadye kwemazuva matatu. Saka kuapa muri kudya wani. Wakati inini ndisadye chikafu kwemazuva matatu. Kumazuva matatu. Saka handina kumbobvirawo ndadya chikafu. Ndaingomwawo madhiringi, mvura, maputi, nenzungu. Apa ndangoti zvariyo. Madzibaba, uku ndo kunonzi kudya kwacho iko kwamakaita. Saka hapana chambokubatsirai nazvo. Nekuti kana mapiwa mutsanyo wokunzi tsanyai mazuva matatu hamubvumirwi kana kutombodya kana chii kana madhiringi maputi amurikutaura. Saka handina chambokubatsira makadyiwa netsanangudzo. Madzibaba mungati chikafu here ichi? Ndo chikafu chacho ichochi madzibaba. Handiyo so makatoguta. Aiwa handina ndine nzara. Saka hapana kana chandichakubatsirai nacho. Madzibaba handisandamo ini kungoti handizivi kuti pane vanhu vanganyatsoenda kuungana here manheru patafura wonamata wodya maputi wobva warara. Saka ndakangoti chikafu pamwe isadza, tii nezvimwe zvakadaro. Saka ndakangoti zvazvityika because hapana munhu anogona kurarira ichi zvinobatola. Saka ndangoti pamwe hazvina basa. Ndaingomwawo zvizvo mvura nemadhiringi. Madzibaba chandikakubatsirai chapasi. Matodyiwa netsananguro. Dai musina kudya zvinhu izvo daenda kubatsira. Haigone kurutsa here tsananguro yacho? Baba, izvi makatodyiwa kudhara. Hapana tsananguro mutauro wamakuita handiunzwisiso kuti tsananguro haigone kurutsa handizvizvi. Asi makatodyiwa netsananguro kudhara makudya kwamakatoita. Dai musina kudya daenda kubatsira. Ngoti imi hamuna kunyatsotaura kuti makangoti chikafu. Saka ndakangoti chikafu, munotarisawo chikafu chinodya vanhu. Saka ndikangoto kana kuri kutaura kukumasuwo madzibaba kana mvura chai kana watonzi tsanya haumwe. Ndingangoti papo mweya wacho ukaonawo kuti imi hamuna kunyatsonditsanangura waigona kundinzwirawo tsitsi. Inini ndoitawo zvinhu zvandatumwa namweya wacho hautondibvumiri kudaro kune kuyeresa munhu akaguta akaita semiso. Mukuona trouzi rakatiita kuzara kudai, trouzi kuzara nekuguta dumbo rakaita kufuta kudai. Kudya moti muri pamutsanyo moenda masuwe mauda kuyereswa kuti ani handiri pamutsanyo. Ndisingazoti kana zvichiita ndodini ndogonawo kuti nditaure naye mweya wacho kuti ndikumbira uregerera. Munotaura nemweya yemi? Maingondiendesawo kuti nditaure nawo because ndachida kubatsirwa. Madzibaba imi zvandakuudza handichana chimwe chandingakwanisa kukuitirai. Dai mune nzara muri pamutsanyo daenda kuyeresai. Ndine nzara nokuti handina kumbobvira ndadya sadza. Aiwa kuguta makaguta madzibaba. Ivo avava taisabona zvamakaita ipapo. Kufuta kudai dumbu kufuta kudai. Kuguta. Nditonawo ziburugwa zihombe. Tikati ziburugwa zihombe. Madzibaba makaguta. Dumbu iro. Kana inini chaiyo mungozo. Hapana kana dumbu. Asi mukutoita dumbu businessman. Makutoguta. Hamuchatoda kana matambudziko ese ayo matonotamba aiwa. Kutogutisa.